Mwari anoshumirwa nezvaunazvo kana kuti nesimba rako rose. Learn to give your power, your effort, your energy to the house of God. So hakuna any excuse yekuti I cannot minister or serve the Lord. Why? Because at your level, you need to have a revelation of what to do. Elisha waterera. Champupulisha sumudza Elijah watu asati apiwa. Achema, apedza kuchema. Anoone revelation on what to do. Chicha anoita paanobvarura hembe dzake. Bible notes then a mantle fell. Sei mucheka wadona. Iwo paine mhepo inosimudza munhu. I want you to get this picture. Kana champumpuri chine power rekusumudza murume mukuru anonzi Elijah kuenda mudenga. Hazvaita kuti chitadze kusumudza bhachi akapfeka. Kana pane mhepo inotakura kuenda mudenga, mhepo iyo zvinoreva kuti ine power yekuti inogona kutakura futi hembe yatakapfeka. Vanhu vaimborati Elijah achienda mudenga, a mantle fell. Kureva kuti kune mhepo iri kuenda mudenga, but kune imwe simba rarisa chiri kudiwa nemunhu, nyangwe paine mhepo iri kupikisa. Muupenyu mune mhepo dzinopikisa. Chaunoda kuti chisaitike pane mhepo dzinokutakurira anokuda akatransferwa nebasa akaenda ukadomba akanorora ikoko. Kune mhepo dzinobvisa vanhu panzvimbo. Chaunoda usati wachigamuchira uchichema uchinamata Mwari. Kune mhepo inotakura zvinhu. Elijah akatakurwa. But mhepo iyo yakatadza kutakura bhachi raakapfeka. Nokuda kwokuti pasapa pane Elisha mwana ane zvaari kuita, zvinhu zvaari kuita. Mwana uyu kana Bible rati akabvarura hembe into two, it means he became naked. Apadi kuprofita. Ingowane picture kuti kana munhu akapfeka hembe obva bvarura hembe dzake into two. Zvinoti anobva ashama. Saka uyu vari kuti my father. Chinopa mucheka kudonha inhau yekuti if he is now a father to the one crying, tsika yababa ndeyekupfekedza vana, baba vadi kuona vana vakashama. Chakakoza the mantle, the cloak, the jacket raElijah kudonha kuenda pana Elisha was now naked. Angabvarura hembe dzake. Itsika yevabereki kupfekedza vana vavo. Hakuna mubereki anoda kuona mwana akashama. Kureva kuti pane favor iri kuriliswa kumwana uyu. But tine picture yakafambira masikadzi anayo. Mhepo yakatakura murume mukuru kuenda naye mudenga. Ikatadza kutakura bhachi raakapfeka rikapikisana nemhepo iyoyo kukadzika. Chii chaitwa apa chagona kupikisa mhepo ine simba rakadaro? Dati kune mhepo yekuti waclose kuti zvako zviite. Waclose kusangana neimwe favor unogona kutransferwa. Wotofara ndatransfer ndaenda kuhead office ndakushandira pakati yetu panga uri papa pane chakanaka chaifanira kudonha uri ipapo. Kune mhepo inosundirutsa munhu. Paari suppose kuwana breakthrough nefavor nemari yake neopen door kumafinancial life. Astragura for a long time. Ari about to receive. Pane nyaya dzinongosimuka. Wototi ndakachishingirira nguva refu but kana zvakunaka ndinenge netsika yekusundirutswa pazviri. Usafarire mumwe mikana muupenyu usingazive kuita kwemwe yechina. Inoshanda nedzimwe mhepo dzinotakura zvinhu zvawakamirira. Kusvika wakuziva zvikuita kuti chawakamirira chikuwane uri panzvimbo pawakamira nyangwe mhepo yacho iriko. Kune mhepo inorongera vanhu mavhiza. Kana Satani achishanda nekuvharisa mavhiza evamwe anoatendera kuti aite achiziva plani yaari kuita kuti relationship kuti ndiidamage munhu ngaachienda kuUK manje. The devil une vanhu vaanoziva vaanotendera kuti zvimwe zvinhu zvifambe nokuti anoziva kuti zvikavafambira pane chakanakisa sisingafanira kuzofamba. So hapasi pese pekucelebrate breakthrough usina revelation yekuti zvaitwa nani zvabva nekupi. Why? Because the devil ane zvinhu zvaanogona kurongera vanhu zvavanoda kuti vapotsane nezvinodiwa naMwari muupenyu hwavo.
Mugarden reiten chakapa vanhu kudzimba mugarden vanga vaparidzirwa vhangeri naPastor Snake. Nyoka yakapfuta maiki ikashumira kuvanhu ikaparidza vhangeri rinodyisa rinogutsa vanhu vakasunungurwa zvokunzi musadzvanyiriro kunzi musadye muti idyai. Pastor Snake akapa vanhu vhangeri rinogutisa but vaguta ndokubva vadzingwa mugarden. Yakavadzingisa muright place kudya ibreakthrough kunakirwa. Kune zvinhu zvakanaka zviri dangerous zvakuti ukashaya revelation yaMwari unoramba uri pazviri. Hebrews 11:24 inoti by faith when Moses grew up he refused kuti ave mwana womwanasikana waFaro. Izvozvo hazvirambwe nekuchenjera by faith, and faith comes by hearing and hearing the word of God. Kuti Moses wakanzwa Mwari kuti tsano mungagara henyu mupalace muchida polo nebhekoni pano, but your destiny yakatorwa kare because ndakakubereka ndikakupa nyasha dzekuvadelivera to my people, but kune munhu akudeliver from poverty but achikuisa mune chinorwa nedestiny yako. So paakazviziva by faith he refused. Hazvirambwi naturally, zvinotoda wanzwa Mwari. Why? Because unotuma advantage tekuti ukasanzwa Mwari unotonzwa unge pachiri right. Kana munhu wacho achiri kubvisira rent iye asiri murume wako unonzwa kuti ndikamusiya noenda mumusha. Saka une advantages kuti nyange tikashumira kwaFaro kunonetsa kufa. Because kune poloni iriko, kune karespect kariko, kune maiPhone ariko. But by faith, not by simple understanding, but by faith, which is the word of God. Emanto mucheka pawakadona waipikisana nemhepo iri kutokura munhu chienda mudenga. Mhepo iri kutakura Elijah but haigone kuramba yakatakura chinodiwa naElisha nokuti he is a son ari very loyal. He is a son afamba nababa achiseva until the last minute. So he cried unto him, my father, my father. Aziva kuti ava ndibaba. Akangoziva zvinoitwa nana baba kuvana kuti baba vanopfekedza vana. So kana murume uyu by revelation ava baba vangu, I will become naked. Handizvipfekedze ndega. Ndaakubvisa dzandakazvipfekedza, ndaakupfeka dzake. Ndaakutora the mantle yabva kwaari kwete yangu. And guess what? Achingopedza receive that mantle, akanotarisana neJordan River. PaJordan River ipapo vambobva cross vari vese. Elijah ndiye arova rizvinhu rapatsanuka akakrosa. This time kwasara Elisha without Elijah. But kune vanhu vagona kupesiva zvinhu zvemweya. Pavaona Elijah ane mantle, havana kuti the mantle of Elijah, but the spirit of Elijah is upon Elisha. Kuti chemweya chinooneka. Vakaona kuti mweya waElijah waapana Elisha. Why? Nekuda kuti ani paakakrosa pasingakrosswe naElisha, but panokrosswa kana une zodzo raElijah. Kune masituations ausingagone kukrosa nekuda kwezviri pauri, but kune masituations auchakrosa nekuda kwenyasha dzinouya pamusoro peupenyu hwako. Pane kwaunonzi haugone kusvika. But for example, if you are connected to the first family, vanogona kuenda newe ikoko kwaunonzi hausvike ukatosvika. Why? Because unenge uchita ride upon their kingship and their dominion. So the same with the grace of God. Mwari haunganidza vanhu panzvimbo mahara, ende Mwari haarelease emanto isinei nematambudziko ane vanhu vari muno. Munhu wese ane Jorodhani raanofanirwa kukrosa, but not neeffort yake, but by riding on the anointing of the apostle. Yandiri kutaura yese kunamata munhu ndeyekudzidziswa manamatiro anoitwa Mwari, nokuti Mwari wacho unoshanda nevanhu. I like it. Mwari pavanoya kuna Adam obva vamudzira tsitsi kuti it is not good, hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Ivo vari 2, Mwari naAdamu. Mwari ndokubva vanzwira munhu tsitsi wavainayo. Mwari varipo vakati it's not. Ndaifati kana una Mwari zvese good kudai. Kusvika ndaverenga vhesi inoti Mwari vauya kuna Adamu vakati hazvina kunaka ivo vaina Adamu. Ko hazvina kunaka sei Mwari muri pano? Mwari ndobva vataura chikonzero nokuti hauna munhu. You are alone. You are una Mwari, Mwari ubva kuti but you are still alone. Why? Nokuti prophetic word nekuti be fruitful, multiply hariitike uina Mwari, rinoitika wana madamu.
Amuwande nokuti ya spiritual, unowande nokuti ya no merit. So kuni ma prophetic messages ari mu life mako, but ane connection nemunhu. Sa wakaipa chano itamanje anosumudza mavu ekuti usagone kuona pazviri. Saka zvanzi ne condition yacho, if you see me, but kuti ugone kundoona gona kuignore mavu, urambe wakaisa focus pane chauri kutsvaga. Kune mishonga inopiwa vanhu vakuru, mizhinji yacho inovava, inopiwa vapfana inotapira. Sei vakuru vasingakomplaini kuti habati inda mishonga yavapfana inotapira sirekisi inda chimapanana chiremba so. Vanoziva kuti when you are now mature, haufocus nekuvava, unofocus nekupora. But kana iri tapi yavapfana ukavava anosvipa. Kusvika vana chiremba vaona kuti vapfana havakoshese kupora, vanoda kunakirwa. Saka gadzirai zvinoporesa zvinonaka mopa age. But kana vati kurei ngazvivaye. So pane nguva yekuti ukarinzwa ichivava hausati wakuziva zvarunoreva. Ine ndiri kuchikoro ndaivenga ticha airova stereko, saka ndauri ndofo kurohwa ndokwenyu stereko. Saka chataita matikangoziva kuti akuenda mugrade 4 tinotichiwa ticha link tonzwa kuti anorova, tikanzwa kuti anorova pese parikuenda kuchikoro unovirikidza mashotsi zvechini mukato. Gamba chinokurovesa udofo hauimprove zvinorovesa, unongodefendwa marovero. So mukunamata ndizvozvo, munhu asikade kuimprove life ane kadefense kainawo so. Teivaparidza zvavo but aiwa ada kuti chaira hayo, ada kuti vakuru pane paunofanirwa kutsvagawo kubudirira. Usadefenda problem yauinayo. Ataivirikidza. Saka ndaisaziva kuti anorova ane rudo. Kuti mwanangu future yakaoma ramangwana harina kunaka, verenga ubudirire. Asingarove ari kuti nandikurove, future chakugadzirisa. Ende mufuture kana uri dofo nemhuri yako mese muri pamahwani. Ngadzi wedofo nevana vedofo vanenge vari pamahwani. Unenge wakurovesa nevana vasauri nekuti wakaramba kurohwa wega. Unorovesa vakawanda. Zvadai vana vane right yekubvunza, vaitozobvunzwa nevana kuti hamusiri muri kutorovesa here. Marero vati kuitwa nenhamo yekaya. Inogwa makaramba kurohwa here. Kuti vana havazotenderwa zvavo. But toga tinongonyuma kuti mudhara mutukwadzisa. Kune kwaakaramba discipline. He cried out in the midst yechapupuri. Akaramba aine focus kune chaari kuda. Aine focus kune chaari kuda, kune chapupuri chiripo nemarara. Principle yaakaita he tore his clothes into two. Varume marara anorepresenta munhu, ivhu rorepresenta munhu, munhu akasikwa kurwagura refu. So pakasumuka chapupuri pangava nevhu, vanoona kuti pese pana anoitikire blessing pane zvakawanda zvevanhu zvinotaurwa. Hakuna kuchanongedzerwa navanhu kuti ndokuri right. Kwese even kuri right kune vanhu vane maonero asiriwo. Beware of good people who are not godly. Kune vanhu vari bo but vasinganzwe Mwari ende vasingaone zvaMwari. Imagine Abraham Genesis 22 achinzi naMwari uya kugomo undipe mwana wako sechibayiro. Akatakura shinga rehuni for 3 days journey ane huni achienda kugomo. Ini chandinoziva ukada huni unonozitora kugomo. But anzi uya kugomo akatakura futi huni. Imagine asangane nevanhu murodi. Odziko mudhara muri kuenda kwoti kugomo. Saka huni ndedzeitura mudhara unofanira kutakura. Dziriko. But by revelation, agadzira auta nehuni dzekumba agadzika Isaac. Mwari vakamuti simudza meso ndokubva aona gwayana rakabatwa pachikwenzi. Which means huni dzepagomo ndedzekubata gwai kwete dzekubatwa nehu. Ndo dzinokubatirawo zvako. Saka gona kutakura zvako kuitira kuti Mwari vakuratidze zvavo. Pane panosvikira zvaMwari kuti zviye muupenyu hwako. But ndokunge wagona kuvaka atari nezvinodzi zvako zvacho. Pakasimuka chamupupuri. But chakatadza kubvuta jaketi rekuchemerwa nemwana pasara. Nokuti haisi nyaya yekuchema beti, asi kuti mwana uyu unoziva zvekuita.
haana hembe, saka baba iright kupfekedza mwana. Saka denga rakakonzera kuti Elijah chirilisa upe mufanano. Mhepo ngaigone kushanda zvakanaka kuti mukomana agone kudiseva blessing yake. Vhangeri randave naro masikati anhasi, mhepo dzese dzinopikisa chinodzi chako. Ngadzikuregedze nezita raJesu. Mhepo dzoda kutakura inonzi imba yako kuenda nayo kustorehouse, Mwari ngaakupe nyasha. Mhepo idzodzo ngadziregedze imbai. Kune mhepo yekuti wafamba kumitunhu, vanhu havanga vafamba. Zvanzi vakabva kuGilgal vakaenda kuJeriko achingotevera, that's a distance. Akafamba distance yakareba, but ndokubva pauya mhepo inoda kutakura munhu asati apiwa zvinhu zvake. Panyika patigere wakaipa unotoziva kuti wafamba mitunhu uri mukereke muno. Une zvaunoda nezvaunochemera kuti Mwari vakuitire uri muno. But amene imwe mhepo inongobva nekwainobva unamusi. Inogoda kukutakurira zvinonzi zvako. But ndinofara kuti mhepo iyi haina kugona kutakura mucheka unoriwa nemujaya. Mhepo haina kugona kutakura chinhu chinonzi anointing, because anointing is heavy. Is it not anointing? Kuchebro rinongoreva kuti kabod, which means heaviness, kurema. Saka chairema pana Elijah, as Elijah, chairema is the anointing upon him. Saka mhepo inotakura zvakareruka, but zvinorema inosiya. And zvinorema i anointing. Anointing ngairilise zvinonzi zvako zvibatikewo muupenyu hwako. Favor yaMwari ngaikonzere kuti ubate chinonzi chako. Mukati memhepo nyika yakaoma zvinhu zvichinetsa, but rinonzi Mwari ngaibatwe nemaoko ako. Mwari ngaakuropafadza akutomborere, nokuti wakamira in line of the things of God. Nokuti unokushumirwa unoita mimba yaMwari, une maoko anobata basa mimba yaJehovha. Zodzo ngaririse Jehovha, nekuda kwokuti harisina vana vese vese, but nderevana vemwanakomana waMwari, nderevana vari kutevera muprofita waJehovha, vari kuparticipate, vakamira in line with the blessing. Vari kunyika vachakuencourage zvandiri kuencourage kuita. No, they will never do it. Because avanzi kwamwari vanzwira unomuita. Havana kuwandirwa nyasha seAbhurahama yotakura huna achienda kugumo. Why? Nekuda kwekuti kune zvaanonzwa uye nekuziva singazivikanwi nevamwe. Anointing, kucheka pawakadona the mantle, akatakura. And akasvika paJordan River, akati the God of Elijah. Rwizi ndokubva raziva kuti kana ari Elisha haangadarike, but pane zita raari kuprovoka panapa. Pane nyasha dzaari kudenha nekuda kwekuti there is a pioneer. Pane murume akawanirwa nyasha naMwari akakirosa Jorodhani. So kana Elisha auya akumenshona the same, inzwa haasi kutaura zita remunhu aripo, ari kutaura zita remunhu asipo. Iye ndiye Elisha ari kuda kukirosa, but anoti the God of Elijah. Kuda kuti I'm connecting myself to the anointing. I'm submitting to the grace. Nokuti baba ndinoziva kuti vakakirosa nesu pano, saka ndasara ndega in the physical, but spiritually the anointing is still present. Rwizi ndobva rarespecta munhu ataura mashoko. So the mantle is available. But mucheka pawakadona unakudona uchiya mumusoro make. He picked the mantle from the ground. So the only way to pick the mantle, you need to kneel. Which means the anointing you respect and honor is the anointing that releases mantles into your life. Ofunge zvamwari zvinoshanda nekutenda. Wakaipa hadi. Nyaya zodzo haide because it breaks every yoke of bondage. Chaanoda ndechekuti unamate uri mubondage. Chaanoda ndechekuti uye kuchechi zvishingorema zvishingorwadza. Why? Because anoziva kuti unopedzisira wasiya. Because zvinobohwa ende zvinorwadza. Makore achingofamba pasina chiri kuita. Even wekunyika unenge achikubvunza saka uri kufirei. But Mwari ngaakupindure nezvozvo. Mwari ngaakuwanire nyasha. Mhepo nyangwe dzirimo munyika dzinosumudza mabasa evanhu dzichibvisa, bati rako ngarichengeteke. Mhepo dzirimo munyika
dzirikubvisa vanhu muwanano vachienda nekwavanoenda, but yako imba ngaichengeteke. Mhepo dzirimo munyika dzinopikisa, but ndinotaura zodzo rinorema. The anointing, the heaviness, the kabot yekuti kana yasetla pauri you can cross Jordan. Pane paunonza ukrose but nekuda kwezodzo raMwari unokrosa. Pautanza usvike but nekuda kwenyasha dzaMwari zodzo ngarikusvitse. Ndikutaura favor muupenyu hwako. Haurambe uri ordinary. Vanhu vakakuona ngavataure kuti there is anointing apa. Nokuti the sons of prophets vakati the anointing of the spirit of Elijah is upon Elisha. Vanhu ngavaone Mwari pamarriage yako. Vanhu ngavaone Mwari pabasa rako. Vanhu ngavaone Mwari pabusiness yako. Vanhu ngavaone Mwari pautano hwako. Zvisingagonekwe nachiremba Mwari ngavakuitire. Zvisingagonekwe neshamwari Mwari ngavakuitire. Ndikutaura favor muupenyu hwako. Chakadai ngaiteerere masikatano. Chakadai ngaitwe shoko raMwari masikatano. The God of Apostle Sons. Mwari vakadana mwana wapanzvimbo ino. Every Jordan river is flowing against your life. I command you to be perfect. My God, stand up, stand up, stand up. Jesus. Kabada Moshataka. Rabashatila Bosania Mali. Yekete Boshalinga Basata. Yabashate Malabazuka Diatakabosha. Rotete Malika Daya Kobashahe. Mante Baran Moloboshiatata. Yekete Korekete Boshataka. Mante Boshalinga Basata. Ibashateke Makatila Bosaya. Rekete Kete Boshata. Just keep quiet, just keep quiet. Raise your hands. I want to pray. Just raise your hands. I want to pray. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Kune zvakavhutwa muupenyu hwake. Kune mhepo dzakatakura mapromises Mwari zvaakavimbiswa zvisikuitika. Nokuti kune mhepo yakatakura that promise ikaenda nazvo kure. But nanzwa shoko rekuti nyangwe mhepo yaivapo asi zvaidiwa naElisha zvakadzoka zvikawira mutsoka dzake. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikatano. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikatano. I command the ministering angels upon the grace of this house. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demon rakatakura vana vako ukasara uchinza ubereka una mwana. The spirit of barrenness. The demon of barrenness. I command you now. I command you now. Release those kids. Release those kids. Release those kids. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chakatakura basarake. Chakatakura basarake. Chakatakura basarake. Chakatakura marizake. Chakatakura michato yake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Where is Washino? Where wakavuta mcheka ukada kuenda nao. The God of Elijah. The God of Elijah. The same yesterday, today and forever. I decree and I declare. Mhepo reketa mchato. Mhepo reketa basa. Mhepo reketa mchato. Mhepo reketa basa. Nesi itara Jesu. Nesi itara Jesu. Mhepo reketa mchato. Mhepo reketa basa. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mhepo reketa basa. Mhepo reketa mchato. Mhepo every promise. Yakaitwa muupenyu wake. Ilungama sibaeneka. Rekete. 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 Rekete bosha. Matabaladiaka. Rifashateke. Niketayando. Reketa. Chinodzi chake. Reketa. Chinodzi chake. Every promise. Every future that was denied by fire, by power. In the mighty name of Jesus. Reketa. Chinodzi chake. Gachibatike. Chinodzi chake. Gachibatike. Reketa. In the name of Jesus. Just raise your hands. Kabadaba satakayana. Mente baradiaka. Mente. Just raise your hands. Father, in the mighty name of Jesus. Chinodzi chake ngachireleaswe. Chinodzi chake ngachireleaswe. Mhepo dzakatakura muchato. Dzakatakura basa. Dzakatakura mari yake. Every promise ya upenyu hwake isiri kumanifesta. Inotaura iko zvino. Kuporeswa nezita ra Jesu. Kuporeswa utano hwake wakavhutwa nemweya netsvina. Shoko rinoti nemavanga aJesu dzakaporeswa. I minister healing in the mighty name of Jesus. Yashangadzidururwe. Yashangadzidururwe. Favor ngaidururwe.
chinodzi zvake ngazvibatike, chinodzi zvake ngazvibatike nezita raJesu, nezita raJesu, chinodzi chake ngachibatike, chinodzi chake ngachibatike by fire, by power, in the mighty name of Jesus. Gamchira favor, gamchira nyasha, gamchira favor, gamchira nyasha, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, gamchira nyasha, gamchira favor, in the mighty name of Jesus. Every plan of the enemy must be put to shame by fire, by power, in the name of Jesus. Riba shata kaya dabu shata, ante baladiata, rekete kotone boshiataka. Receive the grace, receive the favor, receive. Chinodzi chako, every promise yakatawa, wakaipaka ivuta, kai manifest. Inotaka kushota, inotaka anointing, anointing. Kai kupe mcheka, kubachi gaidoni, watka ingaziwi, zimagati wakike, imagai wakike, kai wakwe nyasha. Baba ninataka every promise yakatawa mupenyu wake, wakaipaka ivuta. Receive the grace, receive the favor, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Receive the grace, receive the fire, receive the fire, receive the grace, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba ninataka utani, ninataka kusimamisha, ninataka kusonga kama kumshamisha. Receive the power in the mighty name of Jesus. Receive the grace, receive the power in the name of Jesus. Kamshira kusonga, kamshira nyasha, nezita la Yesu. Kamshira kusonga, kamshira nyasha, nezita la Yesu. Receive the power, receive the fire in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive the fire, receive the grace in the name of Jesus. Kamshira kusonga, kamshira nyasha, kamshira kusonga. Every promise, every plan of the enemy, I put you to shame in the name of Jesus. I banganya tisomo mbele yako. Shakaribi sona zinatikiswe. Favor guide. Tunawa lima yako, tunawa nazo. Tunawa mkato wako, tunawa nazo. Tunawa basa wako, tunawa nazo. Moto, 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 moto kamfuti. Yashangati nuru. Nezita la Yesu, nezita la Yesu. Receive the grace, receive the fire, receive the favor in the mighty name of Jesus. Yesu, tunataka kuelewa kutoka tena. Unajifunza kama kaisema kibomu. Baba ninataka nyasha. Upon this ministry, may the grace flow, may the favor flow in the name of Jesus. Baba ninataka nyasha. Baba simaeleka. I rebuke every one of the enemy. Fire! Receive the grace in the mighty name of Jesus. Yashangati nuru. Chomeshira ngadzikurege. Ezita la Yesu. Ezita la Yesu. Ezita la Yesu. Kamshanyasha. Sefagai nuru. Mupenyu wako. Jehova ngadzikurege. Ezita la Yesu. Receive the grace. Receive the favor. By fire, by power. In the mighty name of Jesus. Chakakuita. Mhepo takatora. Mhepo takatora. Inotara Mhepo my financial goals. Every promise, every plan of the enemy, I scatter it now by fire, by power, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I deliver you. I deliver you. Receive the grace, receive the fire, receive the favor. Rakaparosa, Marika Daya Basande, Mikata Yaso, Rekekaze, Mantabalando. Receive the grace, receive the favor in the mighty name of Jesus.
Raise your hands. Baba ndotora moto ya mshirika chini. Watu wawili mwa abatsikisi mamantos. Zvakanimbiswa Mwari. Zvakavhutwa nemhepo dzenyika ino. Under the anointing of this house, by the grace upon your servant, Apostle Sare, I decree and I declare every promise chakavhutwa. Mhepo dzakatakura mari yake, dzikatakura muchato wake, dzikatakura basa rake. I stand as a servant of God. I decree and I declare right now, right now, right now, right now, right now. May the mantles begin to fall. Receive the mantle. And this letter will not be millions by your beauty. But I want to call upon the wind of heaven. Dzinopikisa mhepo yepanika. Mhepo yenyika inoda kukutorera. But mhepo yemudenga ngaikupe kugamuchira. As you raise your hands, I decree and I declare. Right now, receive the mantle. Receive the fire. Receive the grace. Receive the favor. Receive the fire. Receive the mantle. Receive the grace. Gachibatike. Chaunoshuira. Gachibatike. Kana kuri kustendi usiku wakika. Wainga kupe mako. Maria yogaibatike. Motokari chokufamba nacho. Gashikamuchirike. Mhepo dzakasungurudza mota yako. Mhepo dzakasungurudza marriage yako. Mhepo dzakasungurudza utano hwako. Yamira semapostora waJehovha. In the mighty name of Jesus. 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 Receive the mantle. Receive the grace. In Jesus' mighty name. We have pastors in the house. We have pastors of Evangelist. Just listen. Father, I pray over my ministers. He even make his ministers flames of fire. Flames of fire. Flames of fire. Flames of fire. May they carry the fire. May they carry the fire. May they carry the fire. Receive the fire for ministry. The fire for ministry. You will prophesy. You will deliver people. The grace of God must rest upon your life. Fire. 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 Get empowered. Receive the fire. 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 Revelation. Revelation. Prophecy. Deliverance. Revelation. Prophecy. Deliverance. Receive the gift. Receive the gift. Revelation. To rest upon your life. Revelation. Revelation. Fire. Fire. Revelation. Revelation. Fire. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the fire. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Fire. Fire. Receive the fire. Receive the grace. Minister with the difference. May the anointing walk with you. May the grace of the Lord be upon your life. As you said in this ministry, receive the mantle. Receive the mantle. Come to the moto. Come to the moto. Come to the simba. Come to the yasha. As you touch us, while you are yasha, when you stand to minister, may God release angels to walk with you. When you stand to minister, may God cause the wind of heaven to begin to flow in your ministry, in your life. May the fire of God rest upon your head. May the fire of God rest upon your head. Kabadabo Shataka, Mantetelebo Shata, Ibashateke, Malika Daze, Manto Baradiasa, Yetemekete, Mente Baradiata, Maukatiama, Reda Payata, anointing, anointing to break you from bondage, anointing, the grace and the fire of God. In the name of Jesus. Praise the Lord, raise your hands. Father, I pray over this team as they sing and serve in this ministry. Kamo Shamaligata. Baba nduguti mazwi awo abapekwe ne managers ebudenga. Baba nduguti tsayimali to lead the church. May they carry the anointing
to create an atmosphere for the Holy Ghost to do His work. I pray over this team. I release the fire upon their tongues as they sing, catch the fire, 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 as you sing, catch the fire. May you sing with the difference. May you get an anointing to worship God with the difference. Kabalabosa, Mente Baladiata, Ribasate. Papa, as I stretch my head to divide every Jordan river, may they pass over, may they cross over, to from the realm of natural, to worship in the spirit, to praise God in the spirit, in the mighty name of Jesus. So right pastors, okay. Asha, just raise your hands. Asha, raise your hands. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Mwari makazodza nyangwe makampa inamutembera iri paJerusalem. Nebukadhineza paakamabata Mwari, makanonyora kumadziro. Mukati mene tendere ufasiri. Baba vana venyu pavanosevha mimba ino, they are more than cups. Makazodza nyangwe nedhongi rakatashwa naBhalamu. Baba ndiri kutaura nyasha, as they serve, to serve with a difference. Receive the fire. Wherever you are, the usher, receive the fire. To serve with a difference. Receive the fire. Receive the fire. Receive the grace. May the battle follow over your life. Mucheka na uone. Na unasofa mibamari. Mucheka na uliliswe. Fire. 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 Receive the fire. Receive the grace. When you serve, as you serve, may you carry the anointing of the house by fire, by power, in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Promote your team, raise your hands. And all in protocol. The protocol team now. And let's see it, please. Just raise your hands. Father, I pray in the mighty name of Jesus, as they serve, as they serve, Lord, as they serve, may the fire of the Lord be upon their lives. As they serve, may they receive the grace of the fire of God upon their lives. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Okay. We can be seated. But in the category of Matira.